Nenyaya yemamwe mamvere acho akakomba Tsuro, Tsuro hadzinyanyi kutyirwa pakufa panyaya dzechando. Kana nemiwo, infrared ngaisirwe mhuka yakadai kuti zvambonyanyodii chaizvo. Chando chakanakira hacho kuti zvirwere nebhakteria hazvifambe sembinga ine husimbe iri kutsvaga urombwa. Sezvo nguva yacho haitenderi nokuti haina hunyoro kana kupisa kwakanyanya. Izvi zviro zvinodiwa kuti bhakteria iite madiro ajojina. Ndosaka huku kana zvimwe zvipfuyo zvisingawanzofe nezvirwere munguva iyi. Kana mvura chaiyo hadzinwe semanwiro adzinoita munguva yechirimo. Hewo, saka hamuzogari muchidira kuti rizare sikiti iyi. Chokwadi nguva ino yasiyana nenguva yechirimo yekuti chero tsuro dzayaruka dzacho dzinokwanisa kufa nemoto wezuva. Nokuti tsuro dzinokanganiswa nezuva kupfuura chando nokuti dzagara dzinoberekwa nemabhachi acho sawiki D. Chero dzikagara nokurara panze, makeji acho anofanira kugara akaoma muchidzipa mahuswa akaoma ekudya anobatsira kudziisa muviri wacho. Mukaita izvi hamusangane nezvakawanda, asi zvimhingamupinyi zvechando hazvitoshaike zvisinei. Kune zvipiri zvihombe chaizvo zvimhingamupinyi izvi. Zvimhingamupinyi zvakaita sekuoma kunoita chikafu mubani, kana iko kukwapurwa kunoitwa vana nechando vasati vakura vanenge vabva kuberekwa. Munguva ino yechando inguva yekuti vana vabva kuberekwa vanoomeswa nechando kunge godo remvura refriziti mukasangwarira, nokuti dzinozvarwa dzisina mavhere dzisitorina kusimira zvachose, zvichireva kuti chando ichi chinorova ganda racho mbune zvisina mupokano. Tunhova twedu utu twatinochengetedza twasiyana netunhova twemusango tunoberekwa tune mamvere ato. Kana muchida kunyatsojekeserwa kusiyana kwacho, tinokurudzira kuti muone chirongwa ichi chinonatsobuditsa pachena kusiyana kwetsuro dzekupfuya nedzemusango. Dzedu idzi dzinana mai vanozvidzura makushe avo votofugidza kuti tusaurayiwe nechando. Ndivo amai vanonatsa muroyi ziso riri pamwana ava. Ndo anenge atori mabhachi etuwana twacho zvenguva iyoyo. Asi izvi zvinopfuura hazvo nenguva pfupi ndokunaka kwacho. Zvemazuva masere zvichipfuura vabva kuberekwa vana ava. Saka, sezvo chando chinenge chakakwidza nguva ino, makushe aya akakosha zvisingaite, nokuti vana ava vakasafugidzwa vanourayiwa nacho nenguva pfupi chaiyo. Senge vakaberekwa pasi panotonhora nenyaya yekushaya dendere kana mahuswa ekubereka acho, anenge atove manyama amire nerongo chaiwo. Zvichireva kuti nguva ino yechando haina zvekuita muzerere nemazuva enyu ekuberekesa tsuro kana paichabereka ipapo. Hamufaniri kuhwishura mazuva anoberekwa vana venyu, sezvatakambokurukura muchirongwa chedu ichi chezvikanganiso zvinowanzoitwa nevachengeti vatsva vetsuro. Kalenda yakakosha kuti muzozive zuva rekuisa dendere nehuswa hwenyu, kuti isazobereke pasi, nokuti zveshuwa inotongoberekera pasi panotonhora ipapo, bhora rotoenda musango zvemashuwa kana zvinhu zvisina kurongeka. Munoisa dendere renyu mazuva 4 kana 5 isati yazvara. Moisa mahuswa akaomarara pasi kuti igadzire paichaberekera nokuisa makushe ayo. Dendere remapuranga ndorakanaka sezvo risingachengetedzi chando sezvinoita simbi kana simende. Motarisisa kuti dendere iri rine maburi anobuditsa weti yevana, iyi yatinoti proper drainage muchingezi, nokuti weti iyi ikashaya kwekubuda inochingamidzirwa mudendere, inototesa dendere pamwe chete nekudaidza chando. Ichi chando chinozouraya vana venyu nehyperthermia. Asi dzimwe nguva hadzo, tsuro hadzi dzinobereka zvinowanzotiisa isu varimi nevana vacho panguva yakaoma, nekuti vanenge vasina kuundura mambava zvachose. Izvozvo zvinhu zvinomboitika, vana vacho vosara vari pachena vasina kusimira. Mukazvisiya zvakadaro zvinowanzotakura zvinhu kumawere. Saka kana zvedero mowedzera wahuswa matete akawanda akaoma kana manyuzipepa akabvarurwa akapfava anokwanisa kutora nzvimbo yemambava aya, kusvika vana vacho vakukwanisa kuzvimirira panhau dzechando pakati pemazuva rechinomwe nerechigumi racho sezvatambotaura. Vamwe varimi vakachenjera vanombohura nekuchengetedza mamwe makushe edzimwe tsuro dzinenge dzakambodzura makushe adzo kare kuti vazopa dzinenge dzatoramba
kuzviita dzacho. Munguva iyi munopota muchitarisa nguva nenguva kuti hapana katsuro kana kanhova kari kubuda mudendere here, sezvo kuunganidzana nevamwe iyo yatinoti huddling muchingezi yakakosha kuti tudzirwe. Maonera pamwe chuma chomuzukuru. Mogara muchitarisa kuti hapana mwana ari kumbeya oga here nokuverenga vana vacho zuva nezuva kuti vose vari panzvimbo here vakakombamirana. Nokuti kamwe zvako kakaita fungira mumwoyo rwendo rwembwa hapana kwakanosvika kure nechando ichi kanotozongofa. Ndipo pamunozoti mudzimu wadambura mbereko. Kana muchigara kunzvimbo ine mhepo yakasimba, makeji enyu akavhurika, motoisa masaga kana mabhodhi anodzivirira tsuro dzenyu kuti dzisarwa nemhepo. Hadzidi mhepo inenge yakatota, sezvo iyo inokwanisa kukonzera futi hypothermia. Kana kuisa keji yenyu pakavharika semujuraho kana muchimba, mhepo iyi isazorova semadiro aJorgina. Chokwadi, mhepo iyi yakajeka ikarova zvinokwanisa kukonzeresa senge nevana zvekare ava vachine nyama nhete. Kana maona chando chanatsonyudza gedyo zvokuti mototyira vana venyu vanokwanisa kusapona, hazvina hazvo kushata motombovatora ivo namai vacho kuti vambogariswa mumba zvinhu zvisati zvanyatsoshatisisa, mozovadzorera zvenyu panze chando chacho chaserera. Nokuti vakatonhorwa chabhenda, ndege haina rivhesi. Chechipiri, dambudziko hombe rechipiri iro rinowanzonetsa munguva yechando ndicho chikafu. Tsuro dzinonakidza kupfuya munguva yezhizha chikafu pachinenge chiri mavhu nemarara. Chokwadi lumo yacho inenge iri tsi. Imi semurimi munotoshaya chekubata, asi kana yava nguva yechando chaimboseva chinenge chava kutemura. Raiva dziva rinenge rava zambuko. Bani rose riya rinenge richipenya green muzhizha rinosauka kuoma kuti bwa. Masora anenge aimbodyika aye anenge asisipo. Mazhinji acho uye anenge asara, anenge aomarara asisina manutrients anosimbisa tsuro. Chinenge changosara chete ikoko irafage mumahuswa inobva mufiber. Iyo rafage yo yakakosha zvekare kana tichida kudzivirira zvirwere zvakaita seblot. Asi zvinenge zvava kusagutsa gasva. Zvichienderana nekukura kweprojekti yenyu, zvinenge zvava kutoda kusimudza madzokonyo enyu kuti tsuro dzenyu dzisafe nenzara. Uku kutenga mapellets, kugaisa macrash dzimwe nguva, asi kana musina mari yacho munokwanisa kurima kabindu kenyu kezvirimwa zvinodzikisa ziya renyu rekutsvaga sora mubani rakaomarara semwoyo wamambo Herodhi iri. Zvirimwa zvakaita seluseni, blackjack, tsunga, macabbage nemafere egore iroro, kana kuti muriwo werugare, kana manhanga. Chero manhanga akanaka zvekare, chero zvawo asingawanzorimwe hawo muchando, asi anochengeteka munguva iyi nokuti hakurumidze kuora. Mungati chisaladhi ichi kupa tsuro manhanga nemafere, asi chokwadi kana muchibva kumusha kwaanoita zvekuraswa kwakaita sekwazvimba, ndopamunoziva kuti mudzimu unokombora zveshuwa dzimwe nguva. Kana rugare chaihwo, titone chimwe chirongwa chedu chinoparura kuti muriwo werugare unomborimwa sei. Saka tinokurudzira kuti muone chirongwa ichocho kana musina ruzivo rwokuti zvinombonyatsofamba sei. Tinotenda nekuona chirongwa chino semazuva ose, hama dzangu. Chando charova hacho, asi basa rinofanira kuenderera mberi, nokuti chando kana charova hausi mutero wokuti murimi anofanira kusvika masikati ari mumagumbeze, kana kutora guka, kana dombo, kana mutoriro. Tinotenda nekuona chingorongwa chino. Sarai zvakanaka. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry reTsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo
nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semakabeji amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.